Manaka. Izvi ndo zvinonetsera kusadzidza manje. Ndakurunda kusakura zvinhu zvacho ndega manje. Uzofanira kuita ungafangana na garden boys. Short. What's up? Ndanado kona nokuniforward panga uri kubasa kwako. Aiwa kubasa kwangu ere. Tumbonayisa garden. Ona Achidi jangi. Janga ndifa. Aiwa boss unofanira kuti tumapukanana tuchijinyu twanope kutambira pakati pari kino izi. Short sha ndauyo patini pako izi. Hanziko. Pesa wangu. Uchangu yakavhurika apa oizi. Alright. Ayo, doti undite. Undinangisiro boy. Pane kamwana kanodonoona plus magepe ekubasa. Waziva. Sasa kobla katinozvifambira nyaya. Mozvifambira. Aiwa. Iyo ndotemba neyo. Saka kuri wama mari manje. But you no problem yekuti uzobhadala manje. No problem yako. Lokukava ji awu pseke uri. Ore saka udobudisa mari ore tipasigepe rese rakavhurika. Boss ayo dongozuva ngozuroshi. Right down right. Alright. Ika round about kachichi. Saka but usazosonderera maina so. But ayo ndobvisa. But ichi chinonetsa manje kujunga ichi. Tokuti kana $4 chiri 1. Face wangu. 4 hero wangu. Ona mazuva ano shuga yakutoenda $4. Pondo wangu. Pondo pa 1. Aiwa, padzese mveno. Mari kuti ujumi robi. Ausarwadziwe jiwa. Atakura shara. Mfesa wewe ndio ukapa wewe. Mari haisi problem haisi. Ukona chivayo nini? Chivayo ndisekuru wangu. Saka nini akatesona kana phone yandoshandisa. Izvozvo handine iwe inini izvozvo handine yaba ndingoda $4 zangu nganoona ka Susan kalikwela andinambomona mwana wendo natural nendi murwari mirambona ikanditi ini sa romantic mirani badira guys ene romantic fambai aya bo mwana chakaomera ndotadza ngoputsa $4 ipa baba shuga iri kuita 380 ndoita sei usaombomira kuomera zvodaro ndochijungira junge mutunge manje kana ya panafunga plan tanga namba irowa road test ndichinoona chiedza uko ya pane plan ndokukavha imwe yacho yaramba kuburitsa $4 yacho saka bebe uti chike ona ka ini ndanda kutogaya kutoti ndotokupa tu hembe ndopa hanzva dzako dzehembe dziri pateni ungatoita sei hembe ona ini mazwana anchada kupfeka hembe dzisingadhuri ona kana kasheta akaona ndakakatenga 20 izi akapini napa kana short iri kai ayi rakatoita 50 especially boots atikanganuka kuboots uko ndekwe kwakaita ka 350 imagine ka socks kacho Doctor we boots. Esikanje zvako. Ribo ndio kwamana tuwana. Zikana mangana. Kumirire komauzo. Rasta reverse iwe kwakachena reverse Gindron. Ayo mbomira kancharo neuchibuda mau. Takuti kaiwa chimbomira shabhutsu yakadhura apo kutamba nayo mataka. Unoti upinda nayo mau. Yangu iwe. Bhutsu yangu chakutanga. Mira pana zvonoziva mufeso wako hana chinhu itaka. Uda kwakapinda pamunhu wabhutsu yako inobayiwa kana nayo. Ita kuti bhutsu yako inobayiwa. Ita kuti bhutsu yako inobayiwa shaka inobayiwa. Ndokwa bhutsu. Pana usone bhutsu. Iwe shangu mufeso wako unosona bhutsu. Kumana. Shamwe road test ne bhutsu. Ona manje. Ona zvawakuitisa pembusa dare. Anokutsvaka kuti mina ukwadza bhutsu wangu tomutsvaka zvino basa rechizokutsvaka iwe. Yesha dai ukwadza bhutsu dzangu. Dai uri kutoti iwe dai kutonditenda sha kutoti bhutsu idzi ndikutodziroisa road test sha. Ye makanika akadzire mota chino road test. Rakuro ndona ndakapfeka bhutsu yako roti ndokwereta manje. Epana mbodzikama. Endo dzosera Africa sin kavala. Iwe amsikira kompana yoda kukumbira. Yesha iwe uya nemari yangu. Iwe uya nemari yangu. Mari yakupa. But bvisa bhutsu. Short sha. Andisina zokunetsana newe. Burusa shiri yangu sha. Ona ngatimutaura zvokuti waburusa shiri yangu sha. Shira ina basa kuti takumbodawo zvebhutsu izvezvi. Zvebhutsu ndokupa ko ndamboramba here. Ndaramba here. Andamboramba. Bisati zotaura. Izvezvi here neyamana. Hamuna bhutsu. Bisira padeni kana yamana. Bisira padeni mfeso wangu. Hayi short nduri chikwe.